Order. Inini ndinonzi mai sakudede kana mutemi sakudede kazhinji ndaambuya nokuzenzenzi. Inini ndine nyaya yangu yandakauya nayo pano. Ndauya nenyaya yangu yejongwe rakasiwa pamba pano nemhuri yekwaSakubendi, nemutete wakasiwa pamusha pangu nemhuri yekwaSakubendi. Ndichatsanangura bhitani kuti wazosvike pakuzosiya jongwe nemutete pamba pangu. Chekutanga, pakaita rufu pamba paSakubendi. Paita rufu, munongoziva vanhu vanorasika kumbotsvaga kuti muroi ndiani. Saka zvadaro, tina tete hanzvadzi yemurume wangu. Hanzvadzi yemurume wangu yakatsvaga muprofita ndokuchiuya pakafamba pamunini anonzi Richard, munina wemurume wangu. Muprofita auya, takaunganidzwa semhuri. Musi wakafa baba munini, musi wetakachengeta baba munini. Zvadaro pakabva paita kakumbonongedzana kuti ndinhingi ngoti wana tete wangu ari kufungira baba munini Robert. Saka zvadaro tiri ndorimo mumwanga yenini, maprofita akauya ndokuchitaura kuti tiri kuona kunga Robert ndiye akadini ane izvozvi zvakafamba pakaenda. Saka zvadaro Robert anenge akati zoti inine hundi ndakatora hoko yangu yekudhifenda inini ndiri kudhifenda mukoma Joseph kutaura murume wangu anowe iye Joseph akazoshaika. Zvadaro ndakabva taenda kumba, tapedza kuiga munhu. Apa hatina kunongedzwa kuti mai Sakubendi, inini pane zvotina kumba. Uyu baba munini handichazivi kumba ikoko, inini ndinogara kunyanga kuClaremont. Handichazivi awa kuti wakasara vachinetsana ikoko kumba, handichazivi. Vanenge vakabva vaendawo kudare rachief Sanyamaropa. Waenda kudare ikoko, inini ndandisiripo kudare ikoko. Wasvika kudare ikoko, wakabva wazopinda mumatare, inini ndanga ndisiripo. Wapinda mumatare, inini ndisiripo, wakabva wazonzi tiri kuona Joseph Sakubendi ndiye ane honzedi mumusha muno. Saka semhuri wakati zvino kuti tibate mukadzi waJoseph auye kumba kuyenini kumusha kuno tinomubata sei? Wakabva wasenzesa chief Sanyamaropa ndokubva wanyora samoni yabva yauya kunyanga zvikanzi mabatwa mai takupai samoni muri kudiwa kudare kuti motsanangure nehama dzenyu dzekwaSakubendi zviriko kumusha ikoko. Handina kuziva kuti chii chiriko, kuti ndicharegere kudzika apa ndiri munzvimbo yamambo futi mutasa. Hazviiti, regai ndidzike semhuri. Ndakabva ndadzika kuNyamaropa nemhuri yangu. Wakomana hapana, ndinawo hangu wairi, umwe wari kubasa, asi so izvozvizvi ndinawo vasikana vari pano, vane wacho mukomana azouya nhasi. Saka zvadaro tiriko ikoko kwaSanyamaropa ikoko, hatina kuenda kogara sezva ndaona zviri panezvi kuti Robert na mai Joseph garai apa tikutongeka.
wakabhirifa kuti maisa kubendi mukurukota wacho anonzi Nyakota tiri kukubhirifai kuti imimi makabatwa munomu makagarwa matare munomu nemhuri yekwaSakubendi yakagara matare ichibva yakutaurai kuti imimi murume wenyu akaromba mumusha muno. Saka zvadaro ndikabva ndati inini kune mhuri yangu amenoti mauye mhuri yangu inini ndinoda kuziva kuti izvo wadaro izvozvi isusu tafamba waye tichizwa kuti ndizvo nawana wangu vakataura kuti aiwa mai hatina kugutsikana pangekuti ava wakaita wega isu tiri tega isu mandi izvo waita wega iwava toita sei ndikati inini manje ona izvo wati murume wangu akaromba akafa izvo akafa handigoni kurambira murume kuti haana kuromba ngekuti murume wangu ndinonzwa kurwadziwa ngokuti zvinhu zvakandirwadza murume wangu handigoni kumurambira ba saka inini ndakutoti ndinobhadhara hangu zvese zvawataura kuti tibhadhare tinobhadhara chokwadi takaita saizvozvo tikabhadhara mombe wakati kwanzi kwakarombiwa nemurume wako kuiri kwaMagodo nekwa handikuzipa ngoti kwaMawadza. Saka zvadaro waenda kwaMawadza wazobva kun'anga Robert na Dhagi wakati tichaenda kwaMawadza kobvunza kuti Mawadza tinoda kuziva kuti mukoma Joseph akasvika panapa here chokwadi wakaenda ndobva wabvunza zvikanzi Mawadza ari kuti wazofona ngiri takunyanga Mawadza ari kuti haana kuromba hatina kumuona papano tsoka yaJoseph Sakubenda hatina kumuona papano saka manje nei vari kudaro tagara hedu vakazotidaidza futi dzikai kudai kwasanyamano patadzika ndazounganidza mukomana mukuru auya kudikitaira ari kupengawo kuti muri kundinyepera muri kunyepera baba wangu munongoziva zvinorwadza kuzi baba wako akaromba apenga kwanzi ndidhagi ndosaka tatisiri kumutaurira baiyeyu mukomana yoyo ndosaka tatisiri kumutaurira bada kuti vhiringidza zvinhu ngoti tinoda kuti titi zvinhu zviripo iye akutaura kuti kwanzi baba haana kudini haana kuromba tatisingamudiwa panapa iye Renard wow Dhagi ngenyi uri kubvadaro changamira akabva asimudza ruoko pamusoro ndikugamei inini ndinoda kukutaura kuti Renard kana ukapenga kana ukaita sei unopinda mudanga mangu uchitora mombe baba wako akaromba unoziva unombofema so murume akafa uri shirikadzi uri kutsvupika wakapenga wakomana ndofunga wakapenga naRobert ushiwa mai baba mukuru akadini akaromba zvinoenda pawanangu isusu ngatiende tobvise zvinhu chokwadi takasvika ndiye anga ari kocha Dhagi achimira kuuya kosvika kutaura kuti ng'ombe iyo ngaitorwe iyo ng'ombe iyo ngaitorwe iyo ng'ombe iyo ngaitorwe dzikwane dziende kwaMawadza iyo ng'ombe iyo ngaitorwe iyo ng'ombe iyo dzitorwe dziende kwaMagodo chandiri kuziva inini Robert paakaenda kwaMagodo inini ndiri kubhadhara zvikwambo zvisiri zvemurume wangu ba Robert akaenda kwaMagodo Dhagi ari kuzviziva Robert akaenda kwaMagodo akabva atora zvinhu zvakatora ikoko achibva anyonesa Richi uyo tanga takazogarira dai Richi abva anyoreswa kuti ndikanga ndafa unobva wazoendepi unozopiwa naRichi ndiRobert ndokubva kwakuti Richi uya uyu abva saka ndazoto hoko yaRobert yakataura iyai Richi saka izvozvi wakabva tazi tapedza kubhadhara kwaMagodo tapedza kubhadhara kwaMawadza wakabva wauya nehuku yavo nemitete yavo kubva wasiya pamba pangu jongwe tsvuku rine tambo tsvuku pamba pangu nepadare murume wangu ndisabhuku Sakubende ndokubva waombererenyi padare pasabhuku
mari iyo akaomberera padare pamba pangu. Saka musi ndakasvika pamba inini waomberera kudaro ndakabva ndasvika pamba ndibva ndarwara ngombe yangu bayafa. Kana nanhasi ndakazofonera kuhospitari ndikazobayiwa madhiripi kuita sei kuzosvika ndipore. Hapana wakauya kondibaira. Apo wanga une target yekuti tikabva kwamukomo tiri kuenda kwaRobert, tikabva kwaRobert tiri kubva taenda kwaRichi ngoti Richi akazonzi akarombawo. Tikabva kwaRichi izvo zvaona kuzonditaurira apa, asi pangu wakauya nerori wakahaya rori T35 yakazara vanhu vakabva Nyamaropa kuuya pamba pangu kozoisa Jongwe. Dhagi ndiyanga ari mukuru ipapo, ndiyanga ari mukuru asi mwana wangu, mwana wababa munini. Baba munini Robert wacho anga andoitawo kunga akukurirwawo akamborohwawo naDhagi. Saka ndauya inini pamberi pamambo kuti mundibatsirewo kuti vanhu vekwaSakubende ngavatore Jongwe nemutete wadzokese ikwaka mheno ikwaka wakazvitora. Ndizvo ndauya pano kuti ndibatsirwewo nyaya yangu. Wakazobva pano Dhagi akabva aenda kumba kwababa vangu akandibereka. Kuti ndauya kuno kokutaurirai kuti mukadzi uyu wane murume wake wakaromba, mukazoona zvinoitika mumusha imomo. Ndio zvatiri kuita, tiri kubhadhara zvikwambo. Baba vangu ari pano, baba vangu ari pano namai hanzvadzi yangu uyu munini wangu tiri vakadzi wairi kwaSakubende. Sabhuku Sakubende anga nevakadzoni achibva shaita hangu uyu ndiye inini pazvakazinga zvakuzoitwa ndandisiripi. Saka avo vane witness wavo zvakanga zviri kuitika ngoti Dhagi uyu akaenda kotsika baba vangu achimubara kuti kwanzwe mukwambo wako tiri kuripo mukazoona chaitika. Ndo saka ndanga ndakuda kufa vanhu vakasiya zvinhu. So nanhasi muri kundiona changamire ndiri kurwara. Kana nhasi ndiri kurwara izvozvo handichiri kumbokwanisa. Ndikaona Jongwe ndiri kubva ndanzwa kuderera ndikati kukuku hana yangu iri kuti pa ndati ndikutaurirei kuti ndizvozvo ndiri kushupika nemhuri yekwaSakubende. Ndiri kukumbirawo chaka ndatenga. Dhagi musamenyi baba ndiani asara anonzi ndiye baba ndiani? Baba ndi bamudiki waripo wanonzi Robert, asi chaitika ndechekuti wakaenda kurufu kuyandazi mudzimai wavo kuChinoi. Saka munhu akanonongwa kubva kuSouth Africa, akashayikira South Africa. Saka bheri yavo munhu akazosvika Saturday, nhasi ndo paari kuitwa. Saka azoponeswa kuuya. Saka munhu andauya naye ndibamudiki nin'ina wake. Iwe ndiwani? Ndiwani? Inini maSakubende ndiri mwana Douglas Sakubende. Simba rekunongedza vanhu vana baba varipo rurionepi. Nyaya yakaitika ndeyekuti nyaya Simba uri kuriona kupi? Ini handisi kunongedza munhu. Nyaya yedu iri mudare raSanyamaropa, yakatotongwa iri mudare raSanyamaropa. Takatouya futi kwaSaunyama, saka totoshamisa kuti tauya kuno. Nyaya yedu matangire yakaita takatanga nepaSanyamaropa ndio mayanga yedu yose ichiSanyamaropa otozviziva kuti nyaya ndio mairi. Nyaya iyi pakashayika bamudiki Richard ndio payakatanga semhuri. Nyaya iyi ndeyemhuri haisi yemunhu wani kana kuti ndeyangu kana kuti ndeyemhuri. Takangobatana semhuri ende zvikwambo izvi tiri kutongobhadhara, totongoenderera mberi tiri kubhadhara. Ndazvishamisa kuti titoya kunoku sei tisati tapedza iri kubhadhara. Taachingobatira pamwe semhuri. Papa kubhadhara wakabvisa chiiwo. Inini nyaya yakaitika Amerika ndikadzoka kumashure. Wakabhadhara chii? Inini handini ndine zvikwambo pa. Saka uri tiri kubata pamwe. Nyaya yakaitika ndakuda kuti nditsanangure hangu panyaya yakaitika ndeyekuti semhuri pakashayika bamudiki. Vanhu vakaungana kuti kufa kwatiri kuita because maSakubende muri kufiwa pagore pagore. Saka wanatete wese wanga waripo, vanhu vese wanga waripo, kwanzi ngatifambe. Vatafamba muprofita auya takaenda tese semhuri. Taenda sisi semhuri, bamudika wakabatwa wasina kuuya nhasi. Wakabatwa. Nyaya inozogumira kuprofita yakabva yaenda kwa mambo Sanyamaropa. Payakaenda kwa mambo Sanyamaropa, kwakauya Sanyamaropa, mambo Sanyamaropa ane vanhu vake wana chiremba waanoshanda nawo. Takaendapo semhuri. Tikati chii chiri kumbonetsawo mhuri yedu kuti vanhu vafe. Saka zvadaro pakabuda mazita matatu evanhu vakaromba kutangira bamudiki Robert,
zita rake ndofunga ndiro randakauya nhasi apa riripo watakasungwa naye pasamuel. Vakauya bamudiki wacho nyakufa wacho akanzi ane zvake, bamukuru Joseph wakanzi wane zvavo, zvikabuda pajekerere wakatodaidzwa, murume wamai wakatobatwa. Kana baba wangu inini ndiye akanzi hana chinhu pavanhu wese. Kana kuri kuri saka iwo vanongotomboripoka mari baba wako iwo hana chinhu saka hausati wafirwa. ati kutofirwa. Baba wangu wacho akatonzi akafa nezvinhu Baba wako uriyo? aiwa wakafa, Oh, wakatofa nenhau iyoyo. uyu Joseph akafa, Joseph wakafa, Robert akafa, Robert ari Richard ndiye akafa. Koseuruti baba wavo paakafa, seuruti akangofa natural death, haana kurawo. Kukanaka urawo nezvinhu zvauraiona. izi nyaya yake Seuruti uyu kufa kwake kuri natural, handina kuti kuri asi kwababa wako hakusi natural. hakusina kwake handinongoti Paakafa makafamba here mukazafa baba wavo, setsika yenyu yekufamba kakana uyu paakafa baba wavo makafamba zvikazi wafa nei. zvino patakaenda kwachifi takabvunza kuti bamukuru wakafa nei, kwanzi wakafa nezvinhu zvavo. Zvinhu zvavo zvipi zvawakatora zvipi zvinhu zvinhu isi takaenda kuna chiremba, chiremba ndiye tanchifamba naye. Kana jongwe riri kutaurwa iri takaenda nachiremba, zviri kubva kudare. Chiremba wacho ndiye kwasinyamara kuti zviri kubva kudare kukanzi izwa imhosva kupinda muyadhi yemunhu muchinoita zvinhu muyadhi mumo zvisina kuwirirana nemuridzi weyadhi. Chamakaita ndinozi trespassing. You trespassed kupinda muyadhi yemunhu. Hauna mararamiro iwewe ekupinda muyadhi yemunhu. Zvinoita zvakasiyana nekuti waenda kunisa hoko muyadhi siri yako. Zvakasiyana. Chinombokupa simba rekuenda murapi. Ndikati kubatsira. Murapi haana simba rekupinda mumusha memunhu without the consent yemuridzi Isabvumiro. Hakuna n'anga inoenda kupinda musha memunhu bamuridzi wemusha wacho asingadi. Zvabazwa ndezvoizvi. isaatakwenda teke tatitone mupurisa washangana shamwari changamira haana musha ane wake musha. Inini ndiri panapa handikupi munhu baini kuti endai nemunhu mopinde mumusha manhingi ningi iyeyo tisina kupinda nabotomakwena imhosva. Nakaramba toramba. wana maiguru wakadaidzwa kudai tikawirirana takatoenda kunoripa zvimwe kwamagodo reason yasina kuenda kudare ndei wakauya kudai that reason akauya kudare wakauya kudai unyamaropa wakanzi chii wakatotaurwa chiremba akawatsanangurira zvese izwaizvo inini handiri vanhu vanorelaya nechiremba 1. Chiremba wacho uripi? Chiremba wacho amunoti ndiye aripi iwo wachangamira hana kuuya pano. Ana chiremba utarewo waripi? Anonzi mbuya tototo ndiyo tandishanda nayo wemudarira senyama. Ndosaka tati amushandi nemunhu 1 ba. Hatina kutoshanda mirai kanchamu. Mudai mati kwanyamaropa takashanda natototo. Kwasaunyamba tikashanda nanhingi. Tauya kuno kwamutasa tipeiwo umwe. Tizwe kuti zviro zvakadii zvakafanana here. Kana zvafanana then tochiwirirana kuti akuita sei semhuri. Muri kuita kunge zipi imi pano vamwe vari kuzvipa simba. Muri kuzipa simba mumhuri yekuti pana vamwe vari kuti tisu isusu tofanira kukontrola everyone which is wrong. Ipapo chiremba watakashanda. Siyana nezvemadzimambo madzishe nemachiremba. Ngatidhire nemhuri. Tiri kuti mumhuri hapana anofanira kuti bully other people abva family members. Unongedza mombe dzemunhu kuti iyo. Kuti kunongedza izvozvi munotosungwa nemhosva yestock theft. Kana makakwanisa kunongedza mudanga risiri renyu itorai mombe itorai. Anongedza neatora mutori nemhosva yestock theft. Ndowainongedza mombe ida ndongonongedza. Ainongedza ndiani? Ndowainongedza kuti iwe ngori ndiani? Isi tandiripo semhuri takangowana wakwasa kubendi. Izwai Mr. Douglas. Pane something chisiri clear. Uruzwa pambo Douglas. Isusu hatitarisi vanhu vatotarisa nyaya yemamiriro ainenge yakaita. Nyaya inofanira kuitwa zviri proper. Handizvo. Maifanira kunge makaita chinhu chakawirirana nemhuri yese.
not kuda kufosa vanhu vese kuti vatedzere zvamuri kuda vanhu just if you kuda no because pavanitaura makadaidza muprofita akadaidza muprofita ndiani imhuri yakadaidza makawandisa ndiani pakashayika pamudiki muprofita akabva kwaHarare muprofita akabva natete ndio zvandikuta wanatete ndo akabva nemuprofita wanatete ani wanatete Maria vari kuduke wakatouya nerufu irwo tati baba tete Maria ndiye akaya neprofita ndewamwe anga atumwa nemhuri here kutsvaga muprofita anga atumwa nemhuri here kuprofita hongu wanhu wakati isusu tiri kutsvaga mubatsiri inonzi wanhu unochizeredza madii kuti wanhu kana muroti wanhu ka it means that you are involving this family everyone this family yakaagriya here kuti uya nemuprofita wauya komhangara kunoku wakaagriya here natetewo kuti uyai nemuprofita iyeye or kana kuti they were not consulted muprofita haana kuenda kumba pemunhu akatoenda kumba kwasekuru ndokwatakaitira nyaya idzi kwasekuru nyakubereka isusu but the fact Mr. Douglas ndekuti kwamaitira hakuna basa asi nyaya iripo kuti munhu auya mumusha uyu mhuri yawirirana here kuti munhu auye mumusha isusu wadani tiri kounyamara patandakurirana iwe nani toti iye bamudiki Robert wana bamudiki taku wese tandawirirana chakati zinogara kwakasiyana mira chakati mufunga kuti mimi tete wari kuUK ndo wanoziya sitereki nemaprofita neng'anga dzemuno mudzinoona sei isu tete wakwaya nemuprofita hauzopindura ndakati imimi sei muri muZimbabwe munomu momirira munhu ari kuUK kuti auye kuzokutsvagirai muprofita nekukupa ing'anga why no hazvina kumira saizvozvo saka sei tete ndiwataura kuti tete ndiye akauya nemupostori iwewe hatina kutaurira maizvi ndizvozvo ndosaka kuti imimi kunyamaropa kune maprofita neng'anga munyanga mune maprofita neng'anga mamutasa muno mune maprofita neng'anga kuchipinge kune maprofita neng'anga chimani-mani kune maprofita neng'anga kwamakoni kune maprofita neng'anga anditi how then could you allow munhu ndangoende munhu wamusingazivi munhu wamusina kuvheta isusu takangoti munhu abva kure asingazivi nezvemuarea kwanguri kurasikawo kutsvaga chokwadi ndakaya nemunhu kutsvaga chokwadi ndo kwatandiri kuti tanisi kuti ndiye perfect but tandiri kurasikawo is not Douglas munhu wamutaura muprofita akabva kuHarare akauya nemunhu saka kana kuti munhu ekure asingazivi ruti ukure hwake because ukure hwake hauna basa kana afirwa information aribva kuHarare apa hatina kugumira pana iyeva ndo patakazoenda kudai pakauya umwe mbuya tototo taenda kwaSaunyama takazoshandisa umwe watakapiwa naSaunyama wawechitu saka wese vaiti waingobudisa semunhau nanhasi tanchitongotsvaka iwo wacho newana wacho Bambo Douglas problem yangu muzonditi Bambo Douglas kana baba wemhuri ari akaromba why should the family suffer iye wacho murombi akaenda kare murombi akaenda why should the family suffer nemunhu akanga akazvirombera wakatofa wakaenda why muri kuti mukadzi nevana vacho vanofanira kusafira kuti baba wanga akaromba why should they suffer kuzi hando wakaromba ba wakaronga wakaromba wakaenda handiti but why muramba munongedza munhu akaenda kuti iye ndiye anokonzeresa maproblem that person is no longer here but maproblems aripo jongwe mungakozera mwena source yeproblem ndeipi uyo munosiyira jongwe ndiye akaromba here wamuri batwa kunganga ndiye akaromba ndiye here isu jongwe rakaenda pakuti maendesa kumakuwa jongwe maendesa kumakuwa kune munhu akaromba nemutete wacho bozi mukadzi ndiye ari pamba izvai bamba tinobatsirana anditi ngatitarise nyaya tifambe nenyaya yaitese ibude saka imi muri kuti kuendesa jongwe pamba pamai avo zvinokubatsirei because mai avo havana chakakuromberei ndasi mune kumusha menyu mai uyu hasi mune kumusha menyubo une kumusha kwake une kumusha kwake uyu anditi une kumusha kwake uyu akaromba ihama yenyu imi hasi uyubo anditi saka purpose yekutora jongwe kuendesa kupa uyu mutombo zvirugadzirei munogadzirei zvirudafirira
isusu takaenda nejongo kuchidzi mune ngozi mumusha mene saka zvakanzi mune ngozi imimi jongwe mamire zvakaitwa zvakanzi jongwe izwai bamba mumusha makazi mune ngozi makazi mune ngozi yani zvakaitika baba ngozi yakaparwa nabamukuru yakazi ndeyani iye wachinya kufawo yakazi ndauda kutsanangura maitikira zvakaita pane pakashayika muzukuru mati mumusha mune ngozi tikati ngozi yani ngozi yemuzukuru muzukuru chii chakaitika muzukuru mafambira zvakaita muzukuru akarwara arwara muzukuru chakaitika ndechekuti muzukuru arwara kudaro kwakafambiwa futi kwafambiwa muzukuru akanzi baunguru ndiye ane problem zvakati saka zvadaro manje pakafa muzukuru pakaita kanoisi pakutanga ndokuva pane 10 years ago baunguru achiripo ngozi bamba kuponduka kwemunhu izwai bambo Douglas munozwa bambo Douglas bambo Douglas muzukuru warwara handizo zvikazi muzukuru wafa nei wakafa nei muzukuru ukanzi muzukuru afa nezvemumusha asi munhu amuraindi bambo death riri kuti akafa nei uri pane edzi brain tumor handizo saka kana munhu anzi afa nebrain tumor aurawa yakaiswa ndani apa isusu vanhu vakangofamba sezvatandikuita isusu mufamily medical use your head izvai bambo Douglas unoka bambo Douglas mikore nyaya dzenyu dzatikubatsirei but imimi mune kamwe kapusiri kamuinako kare kamuinakokana kamuramba muti ngatikitedzere zvatakadii no ndosatoda tikubatsirei handi ndoedza kuti kubatsire kuti onaka muzukuru warwara handiti muzukuru warwara handiti makutadza warwariswa ndisekuru ndizvo muzukuru osvika pekufa handiti makutusaka muzukuru waura wadera ndisekuru handizvo ndizvo ukati pakaita noise pai parofu handika saka ndizvo nditaura kuti ngozi yauritaura nezvayapa ndeipi because kana utanga utaura kuti uyu achitorwara uyu asati afa kurwara ani kufa warwarisa ndisekuru handiti hazi arwariswa nechirwere chei aiwa ndotaura sekuru akamukati sekuru ndiamurwarisai warwariswa ndisekuru nechirwere chei kuti muzukuru arwari wakazii ndisekuru wakanoiwa ndo zvazviri akanzi akaroiwa ndisekuru mabudiro zvakaita akaroiwa ndisekuru handiti aroiwa ndisekuru handiti muzukuru obva afa pane here pari kubuda muzukuru achitaura kuti ndakaurawa ndisekuru pakufamba kwenyu pakufamba kwatakaita isu kwakanzi imimi mune ngozi 1 ari kubudirwa wacho kubudirwa hapasati pane munhu ari kubudirwa saka mombe makaenda kutorerei mombe makaendeserei jongwe kana pasina munhu atari kubuda achitaura ndakaurawa ndisekuru mirai baba mombe makaendesepi mombe dzakaenda kwamawadza kwamawadza kunei kusuwa chikwambo ndiye ndivana bamukuru chikwambo chei manje chikwambo kwamawadza chikwambo chandakangozvimirira chisiri ngozi munoziva the difference between chikwambo here nengozi munoziva here difference yacho ini chandinoziva ngechekuti chikwambo mushonga ndati munoziva difference iri between chikwambo nengozi handinoziva munoda kuti mundisanangure wose ndozvanotaura musapedzera vanhu nguva baba chamuri kuti chiri pana sekuru pana bamukuru chii ingozi here chii chikwambo ndikangoti zvikwambo kwakabuda kwazoretikubatsirei akazi musikana haarorwi musikana wechikwambo zvinorevei zvinoreva kuti anenge akagadzwa mhepo yechikwambo paari kuti munhu akafa akaurayiwa nemhuri nemunhu wemhuri wobva apiwa mukadzi wobva azi mukadzi wako ndeupi ndo chinonzi chiicho uwo munhu akatema munhu nedemo kuseri binga guru munhu iye wobva afa munhu iye kana akumuka mumusha inonzi chii
saka chiri pana sekuru wautaura nezvawo chii ngozi here kana kuti chikwambo chiri chei hai iswai pambozonozotaura hai ndikotora ngozi yemunhu akauraya munhu uku andika woya kuisa pamwana wake yechikwambo kotenga kuti chidii because ndiri kuona element iripo kaya ichiti musha umwe kwasanga mune element yejealousy pane kamhuri kanenge kakati budirire kamwe dzimwe dzakati pfuto ndikune blame kuti ndipasi ngenyaya ndo zvimwe zvinenge zviri kuitika because kana utora nyaya kuti chikwambo akaenda kutora chikwambo andika uri akachitorerei madauta dzakaitwa chekwamawadza chakanzi akatorwa kuda kuti apromote pabasa zvaidescribe saka icho chii chinokonzera chii mumushameni chinokonzeresa rufu akapromotwa iye akafa wakapromotwa here during this time akapromotwa aishanda basa rake ndaisazoziva basa vanhu vadini anga ari chii unopromotwa vanhu kuita chii handizoziva vanhu vanopromotwa handizoziva kotsi yanga anayo anga ari musoja anga ari musangano kupati akasingasenza aitoshanda kuofisi kupati panyangu saka ndisekretary wepapati office coordinator ndiye mutu ari coordinator auraya vanhu ndizvomuudza kuti hai une mberi akari office order kana munhu akasi office order usazvoreve unoklina nekutunga ndio kuklina nekuronga mapepa nekuenda nekutoklina netoilet saka zvamutu ati zvakaita kutenda chikwambo kuita order ndiyo kuti pati akaisakirina vaitoendawa kumusangano wachati aiwa zvazvashambari asi mp hana kuita mp ba saka kumurwazi munhu wambinga nekuti wataura pamusangano waadresa vari pamusangano motourayira kuti izvo zveizvo kana korombera toda kuada adresa vanhu wakumwana musadaro garai musha vanhu dzidzai kushanda wananga waende kuchikoro murunzwa yekunaizva muri kuita paizvo there's nothing Bambo Douglas that justifies your claims. There's nothing that justifies your allegation. Yekuti munhu yaritukwadza akaromba because waitwa basa rakati. You can't tell me kuti munhu anozari kuraya vanhu just to be an office orderly. Kuziwa wakwanisa kuti vanhu pamberi neZANU-PF pamberi nechakati wotoziye wambinga saka utoraya vanhu kurayira izvo zvizvo. Mambo isusu hatina kuenda tida kunongedza bamukuru wedu. Isusu munhu angakanonongedzwa ndibamukuru. Nekuzoti bamukuru zvakazotokureka kuti bamukuru wenyu imimi. Baba munini makatori. Tiri padare. Kwakabviswa munhu kuti akabviswa zvake. Tatatoenda kwaChief Saunyama. Bambo Douglas. Mati imimi baba mukuru anga asitombori munyaya. Munhu akanga abatwa nebaba mukuru. Saka zvakazochinja sei kubva kuna ndakazoenda kudare ndasenyamaro taenda kusananimaro wakati pamubatsiri wawanoshanda naye vakwanza hasi uyu ndikati isusu takubvunzira munhu wese mufamily kuti kana pane wamwe wakabata tinyase kuziva tikabvunza nhingi akatora nhingi ndiani kwanzi vanhu vandiri kuona nini watatu mufamily menyu wakatora zvinhu kunoti Richard Nyakufai akatora zvaakatora Boya Robert akatora zvakatora. Robert akatobvuma akati ini ndakatora huko. Yekuyo pamwe pangu asi ndaitovhara zvinhu zvamukoma. Ende handisi kuzobhadhara inini zvinhu zvangu zvamukoma asati zvabhara. Ndio zvakataura Robert. Koma Jose. Akatoa kuti inini handisi kuzobhadhara zvinhu nekuti huko yangu ndakatoisira zvinhu zvamukoma zvainetsa. Izwa shamari. Taurirai mukoma naone huko yake. Handisi. Yakatobvisa. Huko yakabviswa. Asi akati handisi kubhadhara. Aiwa akatobhadhara zvinhu zvake. Aiwa. Utazwa. Saka imimi ukumlota badhara kwa maikuru. Wamlota badhara kwa maikuru. Uyu Jose huko badhara huko yake. Uyu badhara chinhu chake. Kwa maikuru kwa uyu amlota badhara ndiani? Akatora chinhu ndichino hapa ndiani?
andiziwo mambo tatumbukutoda kubvunza kuti toti nini baba wangu akatora chino toti chikwambo chikava chakunetsa mumhuri anobhadhira ndiani mukadzi uneswa nechikwambo uri kwamba runetsa chikwambo chokunetsani the whole family zviri kunetsa Sati whole family. sati hoven ndiani Unoda munhu ari specific apa kuti chikwambo ichandinetsa. apana kusurufiwa pachamwari Taura munhu ane chikwambo chane aneswa nechikwambo chikumba kwake ngataura ndaneswa nechikwambo. chiri kuita zvakati Chiriba zvakati kumba kwangu. Ngawimira uri. Iwe waneswa nechikwambo ichi. zvikwambo izvi haini ndikati mambo ndikati hongu Iwe chinochikunetsa chii? ndikati hongu mambo Chinokunetsa chii? mambo pane nyaya mhepo munozva zvainoita ndaura zviri kunetsa Ngati ichi chikwambo chiri kukunetsei iwewe. zvakati taura ipapo mambo Douglas. magariro Mambo Douglas. magariro Mambo Douglas. magariro ekutaura Chinoisa chikafu patebho kushanda. udakusenza mubhengi usina kufunda Munashanda kubhengi amunombobvera maenda kana paEmmanuel amunombvera makona Doris School. Munakosenza standard. funda ndakatofunda mambo udakagadzira ndege wakafunda kushanda Ivinya bambo izwai bambo. It's a simple thing chatukubvunza kuti mukushupika nei hamuna chikukushupeni. murumikitimaidzana Hakuna. chiri kushupa irufu kufa kwavanhu kusina kutsarukana chamunakata chuma unotofa kadai but kufa kwacho hamufi pagore bana gore rega rega munopera same month Munopa every week. same month warufa nei kana mabika sasa anamborwara kana kurwara warufa nei Maybe ndaona problem yako. Baba mkuru kwakambofiwe. baba mukuru banguru ndiye akafa Iye pakafa. Pano makazomufa futi. baba mukuru so far hapana Ndokuninya. ko dzimwe dzimba dzimwe kwenyu ndiri kwedu baba akafa wene makore mangani inini baba wakaenda makore mangani baba anga ane kuma 58 years Kumwa akafa futi ndiye. richard akafa futi semangani kuma 58 years Umufuna ndiye akafa futi. muzukuru akafawo iye muzukuru anga ane kuma funga 30 years Wetumwa. Umwe ndiye futi wakafa. oya generation yenyu mimi wana munina wangu chaichaenditera inini akatofawo futi akafa akatsikwa nemota sinajisikawo ukafamba murodhi unoukatopuna munomo ukasataiza murodhi unodamburuka nepo dziriko kani nepo dziriko tinokumbira kuti mutotibatsiro kuti ivheneke tobatsirwawo Izai bambo Douglas. Tuti kana mutobatsirwa. Musaite nharo. Plus musavictimize vanhu. Plus musapare mhosva. In the process yekufunga kuti murikugadzirisa. Imutopara mhosva. It's wrong. takafamba tofungwa tofambawo taisa nyaya yedu kwashangamiri saka tofamba nashangamiri tiri muright direction Izwai bambo. pari kutapura jongwe kuisa Izwai bambo. jongwe ndiwo wakatotsvaga Izwai bambo. ndakatsvaga ndiwo Izwai bambo. kumbabva nejongwe kumba kwedu Izwai bambo ndikubatsirei. Tinokubatsirei. Nyaya kana iri kubva kwaishe ikanga yatopfuura paishe yakuenda kwamambo ishe haasitorina chekuita nenyaya iyo mazwa mambo because badare ramambo rinoshanda seappeal court yaishe kuti munhu kana asina kufara kwaishe anoenda kwamambo saka ukaramba kuti wakwamambo ka wokuramba uchipa reference yekwaishe hazvibatsiri haubatsiriki because basa ramambo ndere kuona kuti nyaya yakaitwa ikaitirwa yakaita zvakaitwa kwazvo here kana zvichida kuitwa kwazvo zvozvitangisa here kana zvakaitwa kwazvo zvozi ndizvo zvobva zvimiri zvii zvazviri saka yekuti tirambe tichipa reference kune zvakaitwa kwavo ndizvandokuedza kubatsira ndopatada kuti kubatsirei kuti nyaya iri apa kai siyanai nezvekuti uyaenda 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 siyanai nezvekuvictimizana kuti iyi mhuri nenyaya yakati saka ndiyo ende chimwe chinhu chamunofanira kunga mungotarisai zvakaita kuti munotaura nyaya kuti baba mukuru ndiye akaromba but baba mukuru akafa munofanira kunga mungoidentify kuti baba mukuru akafa kana anga ine zvinhu zvanga inazvo zviri panani handiti then chechipiri kana muri kuti mumusha zvinhu zvikunetsa bhozi muine ngozi
munhu wamuri kuenda ari kushandirai anofanira kusumudza ngozi yotaura kuti ndini ngozi, ndakaura wandinhingi, ndakaura pakati zvaita zvakati. Pasina izvozvo hamuna maruramiriro ekunongedza munhu muchitaura nezvengozi. Because hamuna ngozi mimi right now yamuri kuidentify kuti muri kutsvaga ngozi kuti panzi pane ngozi but hapana ngozi. Because yanotore kana muti muzukuru akaurawa ngabude ende panza muzukuru abudisa asumuka atora ndakaurawa ndiye. Ende panza apo muzukuru asumudzwe mweya wake ataura kuti ndakaurawa ndinhingi. Akabura ndo but mimi kuti muende kuka muchakwanisa kuenda because mane jombe kudhara mane uyu zvamaisa mushambe munhu matora munhu kudhara ko nhasi unoona kuti mukabuda panze ukasaiwa hapana kuti mwana akafa this is national day because kana titora brain tumor kwakutora munhu brain tumor brain tumor zvakana munhu afane kenza zvodanganga here kuti afane kenza but chinoita kuti muprofita kana nganga wasvika hasha izvotaura kuti afa hake nekenza asi mhepo yekenza yacho pane mahiri because achabva here asina zvaita akakutaura kuti hapana zviripo unoda kuti haaoni saka uchati chii ndikuona kuchirwere asi pane bvuri rimwe rinokona iro baba mukuru iyu anga asina kuchena because aiheti munhu anotaura ini kuti munhu akafa kare wozi akabata munhu akafa kare wozi akabata saka tochidini anditi anofanira kuchipa solution kuti zvakafa muri vechini chini chiri pakati chiendai muite zvakati andizvo ende even wamutaura kwazikwazi kwamawadza nekwani andisati ndambozvizweni kuti kwakarombiwa kunoenda kubhadharwa kuripo muri kuripei pane tsotsi pakati penyu pane tsotsi pane mbavha here apa because kwamawadza ndokuruzi ndokwakanorombwa baba mukuru imi motora mombe mwenda kobhadhara kwamawadza muri kubhadhara iyi kwakarombiwa saka mutoare kuti uyu pakatora chikwambo chake haana iyo wakati muchiri uchida here chikwambo tikati isu hatichadiba munacho here saka kana mati mimi hamuchadiba taakutora chikwambo kana muda kuti chikusenzere futi chikwambo chinobatika here kuti akaenda nachiremba ndiye anga achitungamira ipa mambo Douglas musabvume kushandiswa kuitiswa uruzwa baba makazounzai mombe kuti mudzorere chikwambo mobva maendesa mombe chikwambo chobva chadii chadzoka saka nhasi muno murudei chakaenda saka nhasi murudei jongwe nyaya iripo ndimbotsanangura pacho ndandokumbira hamwe ndimbotsanangura jongwe rakanzi imimi kana musati mari pangozi yemuzukuru ngozi takumboisa pajongwe nekuti mukati mururi pazvikwambo uku mune ngozi hazviiti saka takumboti muzukuru nyarara tiripe zvikwambo izvi muzukuru angataura kwanzi tikasimudza muzukuru hazvikumiriri zvakanaka musati mapisa ini handini ndachitaura tandotera mashure ezvikutaura tiri kufungidzira kuti vanhu vari kufamba navo vari straight izwai bambo makaenda kuisirwa fiye mamuri kuti mutye handiti kuti pane chiripo iwo pasina chiripo handiti then ndobva mamezhwa kuoneka kuti vanhu vari kutobhirivha zvatudii saka unoramba chikuchinjira ichi murambe muchidzoka akakora because kana maendesa mombe ka chikwambo chaenda handika zvapera muchimira kamuzukuru kana muzukuru azosumuka muizotora nenyaya yemuzukuru saka munozita kutanga kutora muzukuru tomuise pajongwe iye muzukuru wacho haana chatataura nemi saka chamubisa pajongwe muri kuisei ko jongwe racho sei makazvi jongwe racho pamakapewa jongwe sei makaritora jongwe vamaendesa sei usina kuchengeta iwo jongwe jongwe rakanzi rinosiwa pamusha wakaparwa mhosva
akapara muzendeni ndo bankuru ndianga zapa zvine proof inini handini kutungamira kuti ndatina chiremba nemukusa chakana handini kutungamira isati ngotera kuti katomwe ndizvo chazvinobatsira ndakubvunza shambi isinotokubatsira mira kwamawadza pamakaenda kuripa chikwambo kwamawadza makapani pane mhuri iripo yasara ani sakapa iye sabhuku wacho mawadza sabu ndiye anorumbisa vanhu baba wacho akafa asi anorumbisa saka aziva wanoziva nhoroondo tida kubatsirwawo isusu tanzongotera n'anga mumhuri i1 munonzwa n'anga ichi i1 kana yafa zvinoenda pane umwe chi ndo pazvinopiwa zvinozikana kuti shawira ngarirapa raapapi apa handisi saka imi maifanira makati kana iri nyaya yekuti makazi chikwambo ngachidzoke chikwambo chaifanira kudzoka kune munhu akasiyirwa chi basa iri pane mwana musikana iyepo patakasvika nezvinhu iye akabva achikoka abudiro achizotaura nachiremba ndiye akasvika achibudiro akati ndiye aifamba nababa wacho achiri musikana inganga ngani dzafa baba dzakawanda andi saka munhu anga akaromba kana munhu akasina dzosa zvinhu zvinganga iyo isati yama vanhu vakaisepi opa example vanhu vese vakapiwa zvinhu ndunge handiti ndunge zvaakafa vanhu ivo vakaendesepi zvinhu zvese zvavanga vapiwa ndunge vakaendesepi isu takanonzwa kuti wakaendesepi izvo zvokwanduku handizozivi asi vamwe ndakangonzwa kuti ndungu akati zvinhu zvanguunzai vanhu vakati ngondo kuendesa hatina wasina kuendesa isusu kwedu hedu zvinoitika unoona mudhere nyanga dziripo vanhu iye mudhere akasvika kudhara vanhu vanongouya uchibhadhara wachiteedzera kuti zvinofamba semudzimu uchibuda uchibvuma kuti shuwa munhu akatsika pano ende vazhinji vamwe vanotouya wega inini baba wangu ndikunzwa kuti akafamba soso mudzimu wepo uchiakinoreja shuwa munhu akatsika pano muri kuwanza n'anga nemapostori muri kuwanza mazuva vangu mabhachi anotsemuka ese akufamba kukati kati mwakambuya jeni kabhuguni kumwana sekuru tombi ukune kandodo ukune chi hamugarisiki baba raramai normal life yes izvi zvimwe zvese zvamurikati musadhire nengozi isipo musaite tsinga yekufungirana zvinhu ngazviitwe zvinhu zviri pajekerere zviri pachena noti zvekubatirana kuzwa baba noti mubvanana endai panza chihera uya endai pana chihera noti muchihera akutarisei apanyase kuona kuti uyo muzukuru womutaura kuti ari kumuka here kana ari kumuka ataure mutaure naye muzukuru iyi akutaure zvavo else yes ndachikumbira kuti obva ativhenekerawo kuti nezvikwambo zvacho zviripo here kana kuti hapana ndokutokubatsira bamboka muri kuyirwa mombe muri kuyirwa mari pasina chiri chii pasina chiripo babamo munoengana hama chamuri kuengerana hapadi hapana chamuri kuengerana munoa hakuna chamuri kuengerana because matauriro amaita pesa pachaivo kuti uyese kuona chaicho kuti pane chiripo chai chakatika hapana inini zvandandoda kana ndotoziva kuti iye anozi mawadza aiona ndiani so that mombe dzakatohwa mumusha womudzidzo ngawadzosere upfuma hwesu wakakura mumusha umu muchibva panapa yes muchibva panapa dzoserai jongwe kune munhu akaita sei akaunza jongwe rakukonzera kuti mbuya rikakukurudza mbuya hana yarowa ngozvakatona hana yakurowa kukurudza it means something jongwe ro rakatoiswa something chiri mumusha chamakaisirwa mumusha chekuti munyongane nyongane makarara raendai pana chihera musunungurane garai pana mabuya mati kutsimira pajongwe riri kutaura mukova inonzi maisa kudende juliet nyakakwetu
mukadzi wa mukadzi bambo wenu awandisisi wangu apo yamzvadzi yangu ndinotsinira panyaya yejongwe. Jongwe iri kuya korakaita kuti kwanzi isisu ndisi takauya nejongwe. Jongwe wakabva naro kunyamaropa, wakauya nejongwe rawo, sisi wanga wasipo apo wakauya wakaita zvawakaita, asi jongwe iri zvakandinetsa kuti rakazotenderedzwa mwana mumusoro. Jongwe iro mwana wacho haapo pano, ndiye mwana wangu namba 2 mukomana iyena haapo kapano. Chishamiso kana yanga iri ngozi wanga waruritendedzei wasingangomberi kuti ngozi ngaigare pano. Iyo itriki yemapostolesi nechii noneso jongwe rikatorwa tozi wiriri robva rafa. Itriki yaeveryone iyo inozikanwa nemunhu wese. It's not a new trick. Hamuzivi kana saka makatrikwa makatoneka kuti hamuzivi. Adina mari mwana achatombozi. Douglas muchibva panapa endai motsagaura kwanza jongwe mumushaya waiva watori jongwe iroro nezvinhu zvakasiyana mushaya muwaende nazvo. Waripo kwamambo kuti muye wacho chiremba wamambo aripo ese zvatandopa waripo. Ndichatomufunda saunyama ndobva ndamutaura kuti vanhu endai motore jongwe iro makasiya kumba kwambuya uko endai muite zvinhu zviri proper. Itai zvinhu semhuri noti zvinoda kushandiswa kuti munhu jongwe rese hapana kuti sikazviziva endai mumaprofita kwese nekuti saka ndinazvo zvakawanda munomu. Inongotorwa huku wiri inosikwa huku inosikwa yobvaisa patsve. Kana uda kuona zviri kutaura baba ukaona huku yacho kana yakafa huku iyoyi handisi ikafa unoda kuzomutsvagira kuti inoraswepi inohiwa. Ndikutaura ndoda ndikuonesa kuti uone matriki aripo. Zvakafanana nekuti ndikakutenderedza ipapo ndikakutenderedza ipapo unoita seya unodonha apa d apo vatidzi unoita 5 minutes wakati ziya. Saka unozviziva kumana kuti huku ikatendedzwa inobva ita wanga yafa. Wapedza wabva waitakura yakatembere poweda yaenda kuseri wakuziva kuti guya yaida kumuka manje yobva yazimanga. Maprofita acho enhema nemanganga zacho dzawanda tinoita kuti pamwe munhu autibayira zani endaipanza moto kuti muzukuru wamuta webrain tumor kuti akahana kuraunza nezvikwambozi tizinyatso ndaipanza